Apa ripa? Kuda kana bana nankirira abo. Kuda kana bana sola. Zviti agobata papi. Angaiti magetsi. Masola. Masola. Alright, it's good. Kawazipa. Inouraya mhepo. Head pack yangu. Uko ndo kwaiswa musika. Yaya. Kupi? Kusangana watu kuita zvikari pano paTerare 263 pano pachange nchikuzivisai manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru, zvinobatsira kuti video rino ringe richifambiswa kuhama neshamwari. Mvura yanaya nhasi yakonzeresa zvakawanda kumberengwa, dzimwe dzimba dzadonhedzwa, mashops adonhedzwa. Witness County anga achitaura paaudio nichakusiyai muchinzwa, anga achiti paafona kuhama dzake kumusha ikoko kumberengwa, hama 1 ndo yakwanisa kuera foni yakati vamwe vatokukurwa nemvurwa vaendwa navo. Pachikoro chinonzi zvomukonde chadonhedzwa, chaparadzwa, chasiwa chaparara. Ine mvura iyi yakonzeresa kuti mwana anga abuda nababa vake vachienda kuBhawa, afira paBhawa. Baba ava vanga vaenda nemwana wavo kuBhawa, vachinotandara kuBhawa, vakabata mwana mumaoko. Saka Bhawa radonha kusvika mufoundation, mwana uyu akatemwa nezvidhina kusvika mukufa. Pachikoro chinonzi zvomukonde pakuvara vana vakanyanyisa stereki, vamwe vachona vamanyiswa kuzvipatara. Zvaitika zvakawanda kumberengwa. Ndokumburota zvatinofunga comment section, ende tichinamatawo nguva ino yerain season yatiri. Mwari pindirai munyika yedu yeZimbabwe, tinopera nemvura iyi yatanga kunaya. Pindirai Mwari. Ende vanhu ngatigarei takatarisa dzimba dzedu kuti hadzisi kudyiwa nemuchenje here. Kusubscribe paTerare 263 mahara, malikes enyu akatikoshera zvikuru. Tumiraiwo kumagrupu akasiyana siyana, vadikani vane hama dziri kumberengwa kunonzi kuzvemukonde pamukwakwe apo. Bvunzanai nehama dzenyu, foneranai nehama dzenyu munzwanane kuti vapenyu here. Mhepo yauya nemvura zhinji yaparadza dzimba, zvikoro, mashops pamwe chete nekliniki. Iko zvino pane mwana 1 ndiye ari kuzikamwa kuti afa, angaenda nababa wake kuBhawa. Ndofunga vanga vakamutakura vari pamashops. Hanzi Bhawa rangodhirika kusvika mufoundation, ndo pafirawo mwana ipapo. Saka kune vane hama dziri kumberengwa pamazviwa apo panonzi pamukwakwe, zvemukonde ndo chikoro icho china ticha vari mukati umu akabata laptop iyo. Bvunzai hama dzenyu kuti dziri kurarama here. Dzangu ini ndangowana munhu 1 ane foni yakwanisa kupinda hanzi dzimwe dzose dzanyura mumvura, vapinda nzara, vapinda disaster vanaa.